Mhuri yeZimbabwe sezvamuri kuona pascreenshot yatakupai iyo pane account yachatunga Mugabe paX paakaposta nezuro mukomana achikumbira ruregerero. Toda kunyatsokupinda mururegerero. So this account is not verified. Haina ka blue tick, so we don't know kuti how far true is it really, does it really belongs to Bellarmine Chatunga Mugabe. But either way, Mhuri yeZimbabwe regai tipinde in the apology that have been issued. Hanzi today, I apologize to President ED and all law-abiding Zimbabweans for tarnishing my father's name and the country's reputation. I was fined 600,000 rands, which President ED has already paid on my behalf. He warned me not to repeat such behavior. I will return back to Zimbabwe today. Right, Zimbabwe. This right here makes us Zimbabweans talk. It's a conversation starter. Whether this is real Chatunga's account or not, but it brings us very important questions. Iwe, Chatunga pachake right now in a situation you say miari. If this statement, if this issued apology, it's an apology. Let's say he issued the road, he didn't. Maybe it's just a fake account, but the account has got 16,000 followers and it on X, formerly known as Twitter. So, question no by mind right? Pane zvataugwa in this statement yekunzi I'm sorry maZimbabweans ndinokukanganisa zita rababa vangu Mugabe. Mhuri yeZimbabwe munoti chinazo? Do you think mukomana kubatwa ari pajoza asina mapepa? And tisati tambotanga kutaura nyaya yekuti mukomana kufura munhu ita sei, but hatibotaura nyaya yemapepa. Iwe munhu akaita saChatunga Mugabe chinomutadzisa kugara muSouth Africa zviri pamutemo chii? Ari kutadza kutora passport muZimbabwe, haana diplomatic passport, havana kupiwa madiplomatic passport kubva kudhara because mapassport mamwe aya ematop officials enyika anongotenderwa kupinda mune imwe nyika zvakadaro hapambozodiwi kana visa kana chii. Chii chinomutadzisa kuita zvinhu zvakadaro? What is happening? Why would he be in South Africa without papers? Kuitawo masasana mukomana nasisi vedu vari pajoza kuita ma-illegal immigrants. Vachitonzi ma-illegal immigrants vatoriwa nevanhu vokwaMugabe. Anyway, that's a very important question, but question yedu iri pakuti Chatunga Mugabe kuwanikwa achiinvolvwa mukufura egardener kunzembe satamba nemabhebi hobo vachiita sei. Do you think zvoshatisa zita raMugabe kana kuti zita raMugabe ragara rakatoshata zvokutoti whatever Chatunga can do can never match up to how bad the Mugabe name is? Mhuri yeZimbabwe katichifunga isusu nezvanhu vakaita sina Robert Mugabe, these guys are accused of even more serious stuff. Zvinhu zviri serious, zvinhu zviya zvokuti it's not, hadzisi nyaya. Because kana ukatasa kubva kunozvezvitagwa zvakazoitwa nemaCIO, zvikazoitwa nechichichichi, zvikazoitwa nana 5th Brigade, zvikazoitwa kupi, unobva watanga kuona kuti no, zita rana Mugabe ka mazita mamwe aya ekuti iwo pachawo harisi zita rokuti kwanza ungati ungarishatisa, unorishatisa chirudzii, because rotori rimwe zita ka rokunzi ringe chinzi madictators muZimbabwe, potanga waverengwa madictators pani pachiru infact kune muZimbabwe madictators in the world, in Africa ndopanobudiswa vana Gaddafi, pobudiswa vana Mugabe, handinowaona. So ndokunonemwa the Mugabe name ikoko. So tozotaura panyaya iyi iri very controversial yaitwa taugwa panapa. Hanzi I was fined 600,000 rands, which President ED has already paid on my behalf. Maybe this is real Chatunga's account or it's not. But what is being said there, do you think Mnangagwa would pay Chatunga's 600,000 rands? And besides, to the Mugabe family, Vana Grace Mugabe, Vana Chatunga, what's 600,000 rands? Really, what's 600,000 rands? A couple of thousands of dollars. How many thousands? 10,000. It's nothing. I don't think it's real money anyway. To them, it's something that they can pay and smile and not even think about it tomorrow, because one know maybe they have a lot. They probably have a lot. Pane paimbotaurwa zvemaprazi abhona ari 1. Unobva wavhunduka kuti maproperties ari muHarare
unobva wavhunduka, unotovhunduka zviya zvokutozovhunduka zviya. So ukatarisa zvinhu zvakadaro muri eZimbabwe, that's when you see kuti tizoti Chatunga isusu obhadharirwa mari iyi naMnangagwa on what grounds? And it may be on brotherhood, where I'm protecting my superior's children after he is dead, and maybe no the conscience ina Mnangagwa. But tikuda kumboti isusu muri eZimbabwe tinzwe kuti mamwe maZimbabweans ari kuti chiso chapinda mucomment section to pick a one or two. So tinaluhle hanzi, wait, the same president ED who took over from your father is now your personal benefactor. This post feels like it was written under duress or as part of a deal to let you back into the country. If the fine was paid by the state, that's public money. If it was personal, that's even weirder. Tell us the real story. Right, we are kutobvunzawo ku account iyi inoclaima kuti ndichatunga Mugabe. Mandira kutobvunza iwe mari yabva kupi, inenge isiri mari yenyika here yapiwa, because muZimbabwe hazvichanzwisika. And pamwe paipo tinongoona tine mabusinessmen anotori nemakambani anozikamwa, anotori nekuemploya mafamilies anozikamwa akafanana naTinashe Mutarisi. And but kune vanhu vanenge vane mari kupfuura vana Tinashe Mutarisi vokuti unokwanisa kutadza kubata their business, their factories, their chichi haunyatsonzwisisa. So ndo paivanhu pavanenge vachitayo mani, kana mota ukaona mota dzako ngokushiwa munyika dzichingopiwa kungoita songoti ndezvokupenga kudai sokwanza yeloya wangu wazondigonera yacho 50,000 euros imwe zimota zeRange Rover echi, unobva wazotanga kuti iwe hatisi mari dziri kutogwa iwe, chikwama chisingaperi, homwe isingaperi, homwe yenyika haisi kungonokogwapa here, hatisi mari dzemateksi here, hatisi mari dzechichi here. And my questions ekuti who would answer them? Maybe kana vanhu vasunga. Right, we get it. Hanzina real men ZA Chatunga, we have spoken to Tinomuda Machakaire and Comrade Paradza to do political and activism education to you. No more girls, no more champagnes. They will put you under political rehabilitation. This case was meant to happen so that you can change. Oh. We are kuda kutoindisa mukomana kurehab. Kuda kutoindisa mukomana kurehab straight. Kwanza toda kutogadzirisa mufana upinda mugwara. You are too out of touch, too out of line. Anditi muri kuinzwa nyari panapa. So ndo paya pekuti hatinzwisisi kuti is that the right direction or what? Holiten tikuziva kuti izvezvi Holiten anenge ari under the same program. Holiten unoita senge ari kubatsigwana naMnangagwa, runa naHubert runa nachichichi. But hakusi kutopera kwemukomana here, because music industry pachayo inenge inotori vanhu vakarohwa nemadrugs. Once vakubvisa kuzvinhu izvi vakuita sober, you become useless. Maybe because zvino izvi because of AI, muchaimbigwa neAI, music yongoramba ichinakidza, but we don't know. Zvose izvozvo tinoramba takatarisa, but also tinoti sober mindedness is a good thing. It keeps a nation balanced. It keeps a nation, away from trouble. Because vanhu vakatanga kurowa zvinhu zvinodhaka vakuda kuona strike, ende vanenge vati vane nharo dzimwe dziya dzekuti no mani apa tiri kubatirigwa patikuti sei. But kana vanhu vari sober, they are good people vanotevera mitemo, and they are good peasants etc. So mure Zimbabwe gaitinzwe hanzi namlu anotaura panyaya yaChatunga apa, hanzi we hope you have learned from this. You are welcome back through proper channels and for lawful intention. Your father was our father as well, which makes you a brother. We love you and your people like you loved us. Ndomwe ari kuti vaMugabe vanga vari baba vedu ende taivada. Ndomwe waida vaMugabe. Regaitinzwe kuna Dineo. Hanzi, meanwhile, approximately 2,500 women die annually in Zimbabwe while giving birth due to the inadequate public health care system, according to Daddy Hope. But Zim nationals are angry at South Africans in South Africa and not the people who are chowing their money on useless things like cars and paying fines for spoiled breaths. Alright, uyu South African ari kupopota achiti maZimbabweans akatsamwira isusu maSouth African for kuita idhudhula tichikudzinga tichita sei, but muri kutadza kutsamwira vana Mnangagwa kuti muri kutadza kutsamwira government yenyu iri kuba mari tisi. Akuudza kuti vanhu havana kutsamwa negovernment ndiani kona iwe Dineo. Because in truth
there is a group of people, they vote for the opposition, which means they are aware of what they don't like about the government, but it's just that vananga achingorebesa muromo achitaura because iwo kana ukazvarigwa munyika yekuti at least now they've achieved some kind of democracy yekuti you can speak against Ramaphosa openly and no one will do nothing. You can speak against whatever government institution openly in public and no one will do you nothing. You can oppose my policies and whatever. But Zimbabwe is not really like that. Abazivi chinonzi system vane system yavo iri cool, iri softer to them, so they think every system in this world is soft. That's why achishora mazimbabweans nzeendai unogwa unotangira papi uchigwisa army more than 50,000 soldiers. So uyu ndiani hanzi ndi bmaps. Your father tarnished his own image. I know this is a fake account. Uyu wajamuka kati haisi account yechatungai, but zvairo zvakadaro baba vako ivo vakatozvikanganisira zita kuti zvako zvokuda kutiudzira. So murezimbabwe tichamirira panapa. Muri kunzwa imi pfungwa dzemazimbabweans maonero avo vari kuita nyaya yesei. Stay subscribed, stay tuned. Thank you for watching.